Ini ndakwirira paradise Jackson. Akadzingidza mwana wangu kumba kwakaunganidanana. Ati? Ndini ndakwirira paradise Jackson. Umwe ngao ya. Mwaye nani baba? Mwaye nani? Uya hapa shamba. Sasa tulipeleka kazi jiko daima. Iwe. Batsira baba kutana ngura. Tati batsira rinzi. Sikaiti. Taurisa. Asi yangu yakati kwa paradise. Under age. Yeah, ni 19 years. Anji? 19 years. Akura kwa. Saka apa mwana wenye ari kubi? Ari 49 pa. Msikana wacho. Sika kunyewa. Ari kubi msikana wacho. Ndio msikana akatizira uko akatandaniswa karamba. Yo garo. Unofana kutsara ngurani. Yo shamari wanzu kuramba mimba kaino mukadzi wako. Hausu kumuda? Msikana nomuda? Asiji? Vamiri? Wakarana naye? Amnasangana? Na mama amnasangana? Masangana ngani? Kubi? Imbalo gara mimba yakaita sei. Iwo waye nani? Alright. Anogara mimba yakaita sei amaitaura zvakaita. Anogara mimba yakawaka nezvituru. Mukati makadzirwa. Makadzirwa nedhaka neblack hair. Mukuru, mukati mimba yake mune makaita sei? Makadzirwa nedhaka rerudzi. Ayo kuti iwewe. Ubvunza mwaye nawo. Bamukomana makaita sei? Ndizozo. Naimi ini ndo daidza msikana wokuda chakumba kwangu. Hapana wabereke tine rumu yedu. Tingataure nyaya yeyi. Tiri vairi. Zokupedza 5 hours. Angataure. Iwewe nemangwarira wakaita. Ungotarisa msikana uyu. Abvamba kwawo wega. Mune maminutes enyaya. Taura iverengai maminutes. Iwe waramba kai wata umuziye. Hamuna raramesi. Kazi kumuda. Akanyora maminesi dewa hapa kitaureleme manja mataka. Aramba zikuwa kwa bereke. Bereke. Sasa nikakumbura hapa kwa bereke. Maminesi daka tazidai. Yararai. Kwepo Julai 2025 kuna watu wakapa kuna baba kachamba. Dari hapo bachi wewe. Besas para za Petrus. Msikana na kusechi wewe. Besas para za iko. Mabachi wewe wakatora mwana wao. Mkomana mushure, mkomana hata kushura. Msikana akatizia wami. Akaita chirora. Apeza itachirora mungape mkomana. Mushure nekuda kushura. Msikana ane majuzi mairi nesheti. Mkomana arikuti Handina kubira darara nomusikana kumazwa iwayo. Takatanga kutanana, musikana takatanga kutanana 2019. Mkomana akaramba pamberi pedare village. Agara takazoti vaita vanotaurirana semhuri taona nyama ndiyo yeye. Mkomana akabvuma shuwa kuti musikana ndinokuziva. Asi airamba chigumbu asi pakabvuma akabvuma zvese akati mukadzi wangu ndinotakura kuenda naye kumba tosvika kugara zvakanaka. Zvadaro nyaya iyi yakatora nguva refu ichitongwa kusvika mupurisa wamambo auya. Mupurisa wamambo akabvunza mukomana atora komiti nemhuri yemukomana nemusikana tiri pasaiti. Mukomana akati nhungu handizive kana kurara nomusikana handina kubvira ndarara naye asi darere rakarekera pamhosva mukomana tatenda hangu. Right. Maminezi unaziya? Ha? Awenga uripo.
Anzoda kuzura. Waibaiza. Samusikana wa muzero. Ngopezera. Auna. Auna. Asuru zgachi kuti makabudanana. Chandoziva zvekufambidzana ndizvo. Achiyakumba kwako. Pamba idarika nekupa roti. Baba akazoona kuti mama ko makapeji yebreak. Uya kumba mutenda makatizira. Atitamba kwani. Kata uroba kwa mai vako kana kuti kwako kwaunogara. Iwe. Paakauya. Pane chandanzwa mazubatawo. Exactly. Ayora mumba mupi ndapinda mubvunzo. Kaso kwamutendera kuti aite urora. Ndiani akatendera? Wakaudza sisi vako. Tati torina sisi wemusikana na sisi wawini. Sisi wemusikana vari kupi? Vari boxer. Uya sisi wemusikana. Sisi watu ya Nhumbu Mukomana na village bima Mukomana ngani. Wakomana walimo. Wakomana walimo. Bagawana saka musikana anotuya kwera kuti ojo wapelana naye kwera nakubate utu. Nini chanuramba imoshe kwa munhu. Mose pamwe. Ava kwazi. Wambe wamusanga naye. Nice. Alright. Nice. Masangana bamnini wenyu mchitaura yemimba. Mnyingina itaura chokwadi. Wakazi mwana wenyu mnyingina wenyu akazoti chini. Wakarara vese rana. Mnyingina wakazoti wakarara vese. Zvakanditauri. Wakarara vese. Mamuri mese bamnini waripo. Wanga wasisi. Nekuti pandakabvunza pandakashedzwa kuba na bamnina. Pampa nanzadzi yavo. Yakakashedza mushure unge munina wangu nagara 6 days ariko ndopandakashedzwa sindizvo bamnini wenyu vada kuma mushonga. Havana tarisiro kuti yagare nemukadzi. Saka endai munobvunza kumba kwedu kuti wari kudei kugara kwaita mwana uri kuru. Ndopandakaenda kuru. Tikanouzana baba. Saka mukadzi hausi kuda iwewe. Ewa mukadzi ndini. Pandikukonana nepamuiri. Naimi marume. Nani chama kana mti ukona na family kuchanga ukona na yeye. Kumkomana atitaure marizini angatipewo mbona kuziva kuti nhumbu haisi yake atitaurirewo nokuti pane zvikonzero ngatiuti Kana mukadzi achi takanyangadzwa nomumwika kumudii zvikundinetsoka pana sa uri kumudako. Alright, yes. Bamnini ngatiite nyaya ipere. Isusu ada kupedza nyaya. Ane mwana ari kuchema ngabude naye panzi sati amuchacha. Isusu tikuti isusu taziva kuti mwana wayo akuti nhumbu ndeyako. Iwe wataona wabvira warara naye. Uri kumuda akadaro here? Ndio tichipedza nyaya. Uri kumuda akadaro here? Aiwa, usandibvunze mvunzo. Iwewe mukadzi ane mimba, ati mimba ndeyako. Kasi iwe wati haisi yako. Now, tine nyaya panapa. Mwana muya akati urora mumba kwani? Kweni. Uchiri kumuda here? Atererai. Musarambe. Mauya kudare. Tererai. Wati mnyingina. Ndinokwanisa kumugamuchira kana tasukana kuti izvezvi pane makutanho anokwanisawo kutorwa kuti tizive murizwe pamuri. Alright, pari zvino hatina matanhatu, nhasi hatina matanhatu kutora. Kasaka mukadzi uri kugamuchira here? Iwe nhumbu ndeyani iwe mwanangu? Iwe taura nhumbu ndeyani? Ndiyake. Makarara kangani? Taurisa. Waita sei? Taurisa mani? Pawaibva unosenza kumwe kunhu.
Sasa waiti wakabva kubasa, waenda unoramba kwake. Uyo waita sei? Ozopfuurirako. Alright. Uyo ndazvinzwa mukuru. Mukadzi atari kutora. Kasimisire mombe dzake 3. Idamage ka? Mukadzi wake anongotora. Kana afunga kudzora still tangangochacha chi? Damage. Kana ati ari kumuda still damage yakaita sei? Takachacha. Sasa zviri kwauri kana usingada kushandisa mudziyo changuchacha. Kana uchida kusenzesa still tangokuita sei? Takuchacha. Mise mombe 3. Mukomana anokwanisa kudamage musikana zvokumupa kwamiri mukomana achidari kudhaya. Baumana. Kunoku ndida kuti kupota chichikwadare. Mubvunzo wabvunzwa maunzwa uyu. Inayo yokuti hatina nguva nevanakomana vedu tichivaudza. Maunzwa tauri dzokeredza mubvunzo wako. Teererai varume. Dzokeredza. Hanzi mukomana anokwanisa here kudamage musikana achimupa mimba. Achiri mukomana. Ina handisa kuupindura nokuti ndikaupindura ndoblema imana baba. Auya nanu. Ndima kwako here. Jimika. Chimupindurai. Zvipindurirei. Pindurai baba, sumukai mpindure. Sumukai. Nyaya ibva yapera. Mazvita. Misire mombe dzake 3. Baba wangu. Mati zvinoitika ka? Ene nhumbu inogona kuve iri chani futi? Iri yake. Panhumbu ipapa ndo pakunetsa nokuti sisi takatogarawo pasina takagara naye takamubvunza akaramba kati handina mbobva. Ari kumudii? Ati mukadzi ndiri kumuda. Andozvataura. Atiri kuesera nguva misire mombe dzake 3. Baba toda mombe dzenyu 3. Vape 3 months. Kuti ndizodedza mupurisa wenyu akanetsa achiramba saizvozvizvi ndobva azobvuma mupurisa akumusamona abva atotanga kuramba futi kuti ndakurara nechii ndozvakazoita kuti nditini iyi nyaya yapera sabhuku yapera kusarara kana kurara. Baba wemwana akanoita urora ndo mombe 3 dzatinoda idzi. Chete. Sumuka mwana unosaina. Enda nyumba.